Justice Minister Ziyambi panguva inoi oya achiresponda kuna vakomana veZimbabwe Defence Forces vateona kuti aiwa vari kupusha kuti aiwa toda kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe aprotect the constitution aiwa asaiviolata. Sandapinda mashoko atoona kuti panguva inoi nyika yeZimbabwe panguva ino hazvina kumira zvakanaka. Vana Ziyambi vakuda kuzama kuzvichenesa, vaida kuzviita kunge vanhu vanotedzera mutemo, kuda kuzviita kunge vanhu panguva inoi havasi kuziva zvavari kuita. Not bo subscribe or like on the bell. Kutipa mzimu emobudani kwaMchinzi. Justice Minister responds to military threat against Mnangagwa. Zimbabwe's Justice Minister Ziyambi has dismissed claims that he advised President Emmerson Mnangagwa to fire his deputy Constantino Chiwenga amid growing political tensions that have now escalated to a military threat to remove Mnangagwa. His remarks come after a leaked viral unofficial press conference featuring a member of the Zimbabwe Defence Forces warning against any move to push Chiwenga out of power. There is another audio rikutirira pa social media rikuoneka aiwa vakomana ameno zvavaiplada panguva inoi. Tiri kuona kuti that audio yakusungirira vakomana naZiyambi panguva inoi achizvichenesa achiti handina kumboadvisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti aiwa auye aviolate mutemo but aamende the constitution. Zvatiri kuona panguva inoi mathreats aanga achireceiva kune the ZDF anyatso kuona kuti aiwa they are very intense and anonyatso kuzoonekwa kunzi his future in the ruling party ZANU-PF and the Zimbabwean politics anyatso kuonekwa kunzi aiwa inobva yatongopera ipapo. Maybe zvinobva zvatomudhakwira mutungamiri wenyika yeZimbabwe wangasa kutozomuona kunge semunhu aiwa aida kuwisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe kunyange zvinhu zvazvo zvakuitika panguva inoi. Panapa tichiona vana Ziyambi vachida kuclear their names. Tinyaso kuona kuti these guys panguva inoi vari panguva yakaoma just because they are now seeing kuti vanhu munyika yeZimbabwe they are never tolerating them, especially kumilitary uko. Panapa tiri kungonzwa now the matroops ari kutendera muHarare. Situation haina kumira zvakanaka. Imbodzi mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu mafunguro enyu, musana subscribe or like.